wakaomarara pazvinhu zvaMwari. Dyarai mangwanani, usiku uchauya. Can I repeat this? Dyarai mangwanani, usiku uchauya. Kana ndaropafadzwa naMwari, ndinoita zvinoenderana nelevel yangu. Ende zvinoshanda even kumhuri kwamakaberekwa. Rega kuti mukoma wako anotambira 5,000, iwe unotambira 30. Weisa pa family group kuti ngatibatanidzei ma 500 rand tichengete mai. Kune vanhu vakadaro, unofoma family group chekuinslave vamwe. Unonyatsozwa kuti hanzvadzi yako inotambira 3,000. Iwe uri kuisa group kuti ngaticontributei grocery ramama ma 500. Iye obvisa 500 pa 3,000. Iwe obvisa 500 pa 50,000. Wotofira kuti uri kuita something. To more who is given, more is expected. Whether ku church kana family responsibility, take responsibility as you are blessed. Kune vamwe vanhu vanoti Christmas yako kwana so uri kutarisira kuti mukoma wako kana hanzvadzi yako kana munyina wako anotambira less than half of your income muite zvakafanana. Vamwe vatori neutsinye hwekusvika kumupa mwedzi kuti mwedzi uno ndio wako, chimbochengetawo mai. Iwe uchikatsoziva kuti haasati asvika palevel yekusimudza basa iri. Nevamwe vanhu vari kuno kuSouth Africa, pamakaunzwa kuSouth Africa kuno makatounzwa nechikonzero. Unonzwa murume anonzi Modhekai achitaurira Esther kuti wakaenda kumba kwamambo kuti unogara ikoko nechikonzero chenguva yakafanana neinoyi. Kutirwira Esther kana kusatirwira, Mwari wedu achatirangarira, asi iwe nemhuri yababa vako. Panozonzi naEsther, mamaids angu ngatitsanyei. I am saying this. Pane zvinhu zviviri zvinounza blessing. Your contribution to church and your influence to the family. Vanhu vakaropafadzwa naMwari mukapiwa mari, regai kutora mukana uyu kushandisa hama dzenyu. Regai kutora mukana uyu kuitira utsinye wekwako. Rega kutora mukana uyu kukudzwa. Tora mukana uyu uti, Jehovha, makandiita Joseph wemwaka wekumba kwedu. Ndaenda kuIjipita ndakohwa. Madzikoma ngauye adye nechikonzero chenguva yamakandisimudzira. Don't make them slaves. Even pa church panapa, don't make us feel you are big. You are not big. Power is temporary. I need to repeat you this. Hakuna power that stays in a person forever. Bill Clinton once had power. Obama once had power. Mugabe family once had power. Viri pasa jiriji pa kumira kwangu kunoko. Inyasha pane mazuva arichapera. Energy ichapera. Chipfuva ichi chichapera. Simba richapera. I will not remain as effective and efficient as I am. Mazuva anoverengeka. Simba richapera. Even madimoni amunoona ndichidzingai, I will not do it forever. It's a season yakavhurwa naMwari. Power is not permanent. Saka nemotikari dzamuinadzo idzodzo it's not permanent. Pane mazuva ekuti makore akaverengeka mazisa achaoni. Muri kunzwa zvandinoedza kutaura? Pauri muposition, itira vamwe zvakanaka. Urege kushandisa mukana kudadira vamwe. Ndinoripitazve, chaunogona kutoita kushandisa mukana wakapiwa naJehovha kusimudza vamwe, kwete kutsika vamwe. Ndine munhu andiri kutaura naye mangwanani ano. Rega kunyanya kunzwa kuti maakaundi mukaita 200,000 wofunga kuti ndiwe une yese. Hauna yese. Unogona kunge uine zvauri kugona mazuva iwayo, but it's not permanent. It's not. Pama heydays ako, create people who remember you. Don't create people who want to attack you. Hakuna anogara forever. Inoti simaropera. Pera chaiko ndakamira kudai so. Zvine ma-seasons. Even kuparidza chaiko kune ma-seasons. Tine varume nevakadzi vataiziva vaiti vakamira zvinhu zvinoitika, but mazuva ano vakamira hapana chinoitika.
vasina kufa, zvikuru sei vakabatwa nemweya wemanyawi wekuti chechi inotanga kukudza mufundisi kudarika muridzi webasa. Rega ndikuudze, I am only here as far as grace allows, not beyond grace. I don't operate out of grace. I only operate within grace, and I must abide within grace. Kune munhu andikutaura naye offering, vanhu endai muno revise offering dzenyu. Revisai attitude yenyu nemari. Revisai mapiro amunoita. Kune vamwe vanhu vasingachanifaniri kubvisa ma50 rand muno mucommission house. You don't need to put 50 rand. It's an insult. Maria unopa mubereki mwana wako kuti anotenga matofi ndo yauri kuti mufundisi idya mwedzi wese. Wapedza oya pano wakasimudza maoko mudenga so Mwari ndiragarirei. Hakuna Mwari anotambiswa. Iwe Mwari unotopfekera hembe vanhu. Dzese dzawakapfeka idzo wakapfekera vanhu. Hauna kupfekera Mwari because Mwari vanotokuziva usina hembe. Ene ziso raMwari harigumire pahembe, rinoona kupfurikidza pahembe. Hembe dzawakatopfekera isu kuti tisaone zvimwe zvinhu, but denga harina parisingasvike. Mawaniro yenyu anozikanwa naMwari, mararamiro yenyu anozikanwa naMwari. Contribute as the Lord has blessed you at church level and at family level. Pane zvinhu zviviri zvinoudza blessing. One, in the house of God. Two, at home. Don't be holy here. Usave mutsvene kuno kumba uri Satani. Hauende kudenga. Uye haudye zvakakora zvenyika, uye mwakamutsva uoni. Kune vanhu vanonakira muno asi kumba. Une vamwe vanhu vausingakwanisi, une vamwe vanhu vausingape chikafu, une vamwe vanhu vausingadi kuti vadye. Kune vamwe vanoropafadzwa naMwari kusvika pakusema hama dzake. Hama ikasvika kumba so inopiwa chikafu chakasara marimwe zuro. Pakasvika shamwari iri palevel nayo inobva yatengerwa zibhokisi repizza. Regai kuda vatorwa kudarika hama dzenyu. Kunamata kwezvokwadi kuda hama dzenyu chaidzo. Kunyangwe vari varombo ndo hama dzako. Ivavo vasina majuzi ava kana kuchitonhora ndo hama dzako. Uchaona kuti power is not permanent. Zuva raunopererwa chaiko hauendi kumba kweshamwari, unoenda kumba kwehama yako, whether uchimbomuti murombo but ndo kwaunoenda ikoko. Saka idai hama dzenyu muchirevesa, batiranai nehama dzenyu. If you can do something to your relative, just do it. Don't be mean. Ndo mamwe maboundaries akaitwa naSatani iwayo muupenyu hwevanhu, kuti munhu akangoita kamari anobva azviseparata kuhama. Kwete mari chaiyo inotenga, kamari kekungoti muri kukwanisawo kutenga dhirezi ndo kakubvisai pahama. Ndiri kubvunza vanhu vane dzimba kunoko, kumba kwenyu kwakaguma rini kuuya hama? Unogara uchimokomulera vanopedza chingwa, vanopedza majarini, hava flash toilet. Iwe wanyadi chii chashamisira pakati urooms kamunogara ikakaka? Chii chiri kunetsa? Ndakabvunzwa umwe munhu achiti pandiri kuenda kuChristmas apa, ndoda kutakura chikafu chinokwana ini nemhuri yangu, handijaidzi vanhu. Ndikamuudza ndikati inini ndikaenda kwedu, ini nemudzimai wangu, munhu wese anodya. Munhu anongosheya senemuneni chete, wedza mwana wasisi kana mwana wamukoma kana ndi mukoma wacho kana ndasvika munhu wese anogara akaguta. Iwe regera kuomera nechikafu chinopera. Share if you can. Paunofanira kudya chikafu $20 uri 1, ingoshare udye neaverage of $4. Mufaro washe nenyasha dzekushare ngadziwe pamusoro pedu. Pane chinhu 1 chandakadzidza chatakaisirwa naSatani muupenyu as a limitation. Varoora havadi vana vamwene. Vanhu vakaroorwa pamwe chete havawirirani. Umwe nomwe akagarira murume wake, but muri kudhaburana, muri kumbodhaburiranei, muri kunetseranei. Umwe nomwe akavinga murume wake. Chiri kumbonetsa chii? Kana moita mapati, udzanai kuti Pastor Jiriji vakati
pati isina hama dzako dzeropa, haina Mwari mukati. Kana modya mari, idyai nehama dzenyu. Hanzi mufundisi anenge asina mari, shamwari yangu inoafodha kuenda kuholiday. Hapana chakamboipa kutakura mukoma wako asina mari kuenda mese kuholiday. Uye hapana chakamboipa kutakura munin'ina wako asina mari kuenda kuholiday. Hapana chakamboipa. Takuranai, zvitiitire zvakadini, zvakanaka. Iri handironda uya nchiparidza. Mweya Mutsvene ane tsika yekuzondichinja. Ndotaura zvanenge ndisina kufambira. Iri handiro ndindori nemanotsi angu, but iri unongozonzwa kuti Mweya Mutsvene akuti taura apa, papfuura napo. Kune munhu wandiri kutobatsira so. Krismasi yakwana, handidi vanhu vanoita mudeme kunochengeta vabereki. Iwewe ndoda kuti utenge shuga, iwewe ndoda kuti utenge sipo, iwewe ndoda kuti utenge chakati. Kuna mai vako, tenga grocery rako wega, iwewe rinoenderana nezvaunowana. Rega kuita mudeme nevanhu. Hauna kuropafadzwa nevanhu, wakaropafadzwa as an individual. Inini kana ndochengeta vabereki vangu, I don't check kuti baba munini vaita sei kana kuti makomba ngazviwandi. Kana munin'ina akazadza mota yake akaendesa, ini ndikazadzawo mota ndikaendesa, ngazviwande kwavari mai vacho. Vamboitawo problem yokuti wozviisa pai. Kana isusu taropafadzwa, why do we withhold? Why do you want to budget for them? I repeat this. Kana mondirangarira pa appreciation, rangariraiwo vabereki venyu. I repeat this. Hazvina basa kuti vanoroya, hazvina basa kuti vanodhakwa, hazvina basa kuti havana kunaka. Iwewe une basa reku, in as much as you don't appreciate me because you love me, just do it to your parent. Zviri nyore kuappreciate mufundisi uchiombererwa maoko nevanhu, but zvinogona kurema kuappreciate mubereki pasina anoacknowledge. Vamwe vacho vakatibereka vakatisiya, vamwe vacho havana kutichengeta, vamwe vacho vakatireka. But you don't solve a mistake by repeating a mistake. It's not every parent who deserves to be looked after, but iwewe you don't fight their wars. Vamwe vacho vakarambana muri vadiki, you did not grow up in the way you wanted, but you don't repeat a mistake by fixing them. Do your part. Vakuvasha dondo. Kana urungoita vana uchigara nemwana wemunhu, unayo mari yacho yekupa ambuya. Kana usina mari, rongedza bheki, munhu adzokere una mai vake. Hanzi yangu haikwani mufundisi, tikazopa vatezvara haikwani. Kana isingakwani, you don't deserve a wife. Gara wega. Munhu ati hanzi mari yangu haikwani. Inokwana. Kana muswenda kuZimbabwe mukuru ine okay, isaichi 500 ipapo, isaichi 600, isaichi 1000, vanotora vadye. Hariendi kwavakaroorwa. Kune vamwe vakadzi vanotonga varume. Vakadzi vese vane tsika yekutonga varume kusvika pakuti mai vemurume vanofa nenzara. Ukadzokorora futi gore rinoyada kumutora murume yeye mumweya, ndimupe masingles. Vari kuda havo kuchengeta vana vamweni. Anoenda. Iwe murume anonzi Samson akanzi usagere musoro, anonzi usarara nehure. Nyaya dzekudenga idzi dzinonetsa matrix yacho. Samson akatorara nehure, simba rake harina kuenda ba. Bible rinoti Samson slept with a prostitute Delilah. Asanga akanzi usagere musoro, hapana paakanzi usabate murume ba, usabate hure. Saka iwe ukafunga kuti pastor yavakutaura yekutora murume wangu haina spiritual order. Iwe kune maorder akanyorwa pasi nemamwe anopiwa vanhu vaMwari asina paakanyorwa. Kune mumwe munhu wese kubata chifeve, it's a crime. But kuna Samson it was okay, because aifanira kupukuta maFilistia. Anosvika sei kumaFilistia? Anosvikira pachifeve. Iwe pane zvimwe zviri muBhaibheri zvisinganzwisiswi nepfungwa dzevanhu, zvinonetsa kucomprehend.
hapana kana 1 panonzi Samson akakanganisa kuenda kuchifeve. Zvinongonzi dai asina kutaura bedzi kuti simba riri mubvudzi. Iwe tsimba dzaMwari dzakasiyana. Inini ndinorevesa vakadzi vanorambidza varume kubhadhara chegumi. 1, worambidza murume kuchengeta mai vake. Ukasachinja by January pandichaenda kukempi yandichaenda yana baba, ndine order yandoda unogadzirisa inini. Vakadzi vese ndinzwisisei, ndati kana uchirambidza murume wako kuchengeta mai vake 1, 2 womurambidza pachegumi uri kurwa namufundisi. Pane imwe prayer ndichati Mwari ngatiite transition. Rimwe munhu rabva rati zii rufu kuti ndiri kuita mafanisi. Ndiri kutorevesa mai vemunhu ngavachengetwe. Kuna munhu ari kunditarisa so obva ati mufundisi muri kuti kudi ndiri kuti ambuya vamwene vako iwewe ngavachengetwe. Vakuvasha dondo, vakuvasha dondo, vakuvasha vemusango. Noti papasta Jiriji. Handina munhu ane mukuasha mupenyu anodya Christmas pasina chingwa. Ukatodaro you are not my son and you don't fall under my protection. Kana uchida protection yangu, chengeta ambuya vako musi weChristmas vapewo something. Ndindadaro. Ovo hanzi pasa ndokuparitera. Iri ndorinoendesa udenga. Vakuvasha vese 25 December. Ini ndindadaro. Vana mbuya vese chikafu. Varora 25 December. Chembere ngadzipfeke hembe nyowani. Iwo musi wa 25 December. Kana ndopinda prayer room ukanga waunza appreciation panapa, vachengeta vabereki. Nyaya dzedu dzinofamba. Nyaya dzedu dzinofamba.